Say ndadzoka zvakare nenhau nani other than Mura to the rarest. Zvova ndikura nema ndakamboti aiwa regai timbozora tigone kuti ndedzipi dzimwe nhau dziri kuitika besides Mura nokuti Mura okuti ubva wakatora chitanda akatiza nacho akati achinda nechitanda aiwa ndechavo vanodhiseva kuti vape okutobva chitanda chekuti vanga vakavharisa paindaneti aiwa it's effect iyoyo dada timborega ndikuona kuti chii chimwe chaitika regai ndingodanzira kuti yo Mura to the rarest regai ndanzira kuti vari kurya nyika rutivi vari mugungwa kwadi vanhu vakabva vari muchikepe vachiinda kwavainda tikati is this love oh, is this love vanhu vachinakirwa hazvina kushata kana iri mufananidzo aiwa taabho manje takunyatsawa kuti yes it is the closing the chapter muona manje nokuti yange yakazara mifananidzo mai mwana ende unonzwa kubhata unonzwa kutsva kuti yei ndiri kutsva nezvekuitika izvi toachinda kumacomments manje tikati zvina kushata ngatimbona kuti kumacomments vanhu vari kuti chii nemifananidzo iyi zvikanzi nothing is beautiful than a real smile that has struggled through tears and has gone through a lot of pain. Morning, Maichi, mio, good family. It has now posted one. As a guys, a disclaimer. Njaka postiwa pa ninguva. Apa vanga vari kudungwa kwanga vari ku sea level. Ndikati azvina kushata. Zvikanzi nevanhu kuma comments beautiful. I like the fact that Mighty is very honest when it comes to relationships. Ukaona munhu uchigara uchiposta munhu wake, especially a public figure, anenge asina zvipande. She deals with one man at a time. Kana zvaperawo vosiya votanga kuposta zvemunyowani. Ndemumwe uyu wakanyarasa izvozvo. Ndo maonero ake muona manje. Zvikanzi nemumwe zvakare. Inda yakuda ndine nhumbu hapana chandingaitirwawo here mwana wangu ndikamutumidza kuti Feli ndemumwe uyu. Zvikanzi Oga is humble, I swear. Zvikanzi very, very, very humble. Vamwe ndokuti morning mom and Kati Dead family. Please visit us Botswana Gaborone. Vamwe vakati zvakare you are a perfect match made in heaven. It will end in marriage. Ndevamwe vangati asezvizvi. Zvikanzi imi nevanhu vanendebvu munovadasikamboiti vanenge vakarespondewo zvakare. Vamwe ndokuti the most beautiful smile has cried the most painful tears. I agree with you. We, the Cat family, smiling all the way with you, made love. Morning, sweet ish. Wish it can be a good morning, but I'm feeling sad. Nekuti ndakashaikirwa naditi wangu Zuru. The more my condolences kwa uli. Lovely couple, enjoy Mura to the fullest. Your spiritual monitor will be watching you. Love is a beautiful thing. We are happy for you, Cat parents. Wish you a happy marriage. Isu, my bridesmaids tiripo. God has wiped your tears from your face. Now is the time to enjoy together. Vamwe ndokuti Cat mother, cherish every morning in your life. You cannot every moment in your life. Azvina kushata. Vamwe vakati zvakare definition of humble husband, Mr. Obinai. Katitoisa kishi nechigubhu chavo chavanga vari. This is the sea yavanga vari. Tichiti aiwa zvazvinamboshata. Obinai inde Obinai inde when I was to be when I was to be when I want to be when I wanna kugungwa musime mwana mamanga vari mumwe hazvina kushata. Why can't we celebrate when other people are celebrating as well by the sea level, swimming and cruising ship? Vari ikoko sikazoti kuti vari kuDurban kana kuti vari kukapa ipapo hadizivi zvangu asi tichiri ipapo toenda zvakare pakuti vamwe vanhu vangodenzera zvakare kuti aiwa I'm happy for you mama and Kati Didi. Love is a beautiful thing zvokwadi. Endai uko maakuita kunge mwana mudiki nemumwe ushu
ndio maonero ake akuti pamwe asida kuti vaposti saizvozvizvi. Vamwe vakati Kate Mom and Kate Daddy, we love you. Handiti vamwe ndokuti zvakare love is a beautiful thing zvekuti it will end in tears. Totonzwa nemi ana musoro bhangu, this will not end in tears. Looking good, mighty team. Good morning, love this woman confidence yake. You throw stones at her, she comes out with something. I nevamwe zvakare. Vamwe vakati Obina is very humble. I don't know how do they see the picture, but I have to read zvakanyora izvo. Vamwe vakapopoto vasingazvifari kuona mapicture zvinoshata maonerawo. Tochibvapotoenda pakuti pane pakazobuda kuti masikita avo zvavo vachienderera zvinoshata naObina. Then pane mumwe futi mufananidzo wakabuda vatasi kutongwana vaZorora Pumulani variko zvakare naObina as well. Wow, zvikanzi tumakitenzi tunenge twakuda nezvikate father apa. Vari muRustenburg ndibate aimene agent wedu kunga waikira ndozozvipa papo. True garai takagadzirira ndofunga vanhu vaichanya kusapota zvekuti izvozvo zvekuzorora Pumulani. Maiti zvinofadza the movie The Bodyguard with Whitney zvakapinga. Obina is a hunk of a man. Our cat father zvazvinhu. Deben is calling for you handiti. Vamwe vaka ini ndichamboongorora dedicate namama. Zvepolisi kana kuti zvepolisi ndoona manheru. I love Mrs. Obina. Maybe that's why ndakakunzwa muchitaura muchinoza zvako murandakadzi paside pako pari kubvira even saxapaki 6 pack ripo racho ni rikuita kunge 8 kunge 10 kunge 11 20 30 packs. Zvinoshata tiri ipapo zvakare tinombomwira mvura tichiti Obina yeah in the yeah Obina yeah in the yeah wanna get father when I wanna get family when I wanna get family Obina yeah in the yeah Obina yeah in the yeah when I wanna Ona manji saka ndozvatokwasa kumbeta tichitura mafemo for this comment dzemu 60 pack and 10 packs dzakacherwa nevanhu. Tabva ipapo vamwe vakati mobva mapinzisawo chibasa Kate Fadza vedu kuanizozi kuti nekuda kwei vangachita sezvo ndevamwe avo. Vamwe ndokuti alongside with Kate Fadza uchanzwa mumwe akuti fake Zorora ipapapo nevamwe ichokwadi tiripo isu vanhu vanoita izvozvo. Vamwe ndio kutanga kuti kubhiga kunyanya vanga chiona zvokwadi mafudza angu kuti asachatorembera nekuda kwokuti ndoda kurepresenta water sea level for Obina and Mura. Zvokwadi zvichite this is my sea and the boat, I'm the boat ndofunga. Zvikanzi love the inspiration. Masuri ina Kate Daddy mawani regai zvenyu vamwe vanotaure vagwadziwe. Thank you murandakadzi. Tikuzviona nevamwe wavo. Saka ndo macomments anga akazara iwaya vanhu vachikomenda chindofunga hanginess and muscle and 6 packs dzavamwe vanhu. Zvikanzi chi regai ndibva ndangotaura kuti pane iya vakambenga vaposta mazuva adarika ndanani nguva ndisingati hangu mavhidhiyo anoita zvaanamura asi pane pavakataura kuti achakwanisi kuramba ndichiita toho ndofunga nekuda kwokuti vanoda kumbohira kuti zvina kushata tikaiona zvedu tikatarisa tikati aiwa chazovabata pamberi apo. Vanhu vazhinji vakati concentrate on yourself first. Izvi zvekuzoningirikina izvi zvinozouya pamberi maona manje. Saka I think ndo zvezvimwe zvinhu zvakanyanya kutaurwa zviri vest kune mapikicha ehangman hangman for the Obina. Zvikanzi nemumwe zvakare yekupesira iyi mwadi yakanyorwa nemunhu wekukinya. Munhu uyu wakanyora akati zvokwada ndikura nhema ndoku at the first letter of demand yakangwamiswa 30 October 2020. The pastors and deacons Revival Mission Church Lower Kabete Kenya DSA refund of offering contributed from 1998 to 2017 or 2017. I hereby demand reimbursement of all the monies I contributed to the church while I was a member from the year of 1997
to 2018. This is approximately 58,000 case Kenyan shillings. From my estimated calculations, I confirm that the contributions were not voluntary and blame this on undue influence, jealousy, and intimidation. If you do not give the offering, you will go to hell. In brackets. Zvikanzi zvakare, kindly deposit the amount in my bank account enclosed with this letter and not later than 31 November. 31 November 2020. I don't know. Zvikanzi zvakare, failure to pay the stipulated amount before the said date shall prompt to legal proceedings. Edition Kinjanu Kantulia. Vanhu vakuita maswing iwayo kana zvina kushata asi rega ndingoti ndo zvizamu zvandanda nazvo mukati mevhidhiyo ino ndichingopesera ndichikuti obinaye inoiye obinaye inoiye wanna get father wanna mother father wanna get in father wanna get father obinaye inoiye when I wanna see level, when I wanna see level. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera.